Ndauwe. Mbuya api yo? Ah, kuma. Manga makutoenda kuhuni. Kana. Hakunokanda dope zvangu kokunokushatu unongokanda chiropawadira. Ah. Rondiremera mufungi. Imwe. Ibope. Imwe. Neni ndiri kushaya zvokuita izvezvi handina kana. Handizivi kana vakabata the wind of the news. Kwaini katadza kubata? Irawina rondiri. Wakakandiwa. Asi munozivaka. I think itofana kuvhura defense. Ndinoti muno mugoromonzi muno ndikavhura kuti tavhura maklasi ekutraina vakadzi karati ndoita mari. Mukadzi uno domestic violence in this hour. I'm ready. Asi varume chika ndimi. Oh? Chi? Unozvati vakadzi simba racho noruwa neipi naipi. Material yakasikwa vanhukadzi nayo. Haisi yekuti ungakanda. It's a special material. Oh! Imagine a diva like me. A spectacular woman like won't you know why? Wangu ambo faka. Wangu kukudarika ini. Zasangana. Changa makuwa. Makuwa yeye kaunofu. Wakabira mbire makuwa ndakaona vanhu vageti kwa vabviri harari nemakuwa. Iwe. Ndasiya mapomegwa makuwa. Masangana nongati makuwa nekuroya tovura gore nati mi avanoya za akalisa mama eprimu mjoga wambu natap no ndati ndiseke ita zvitibatsira makuwa nemushonga makuwa nekuroya zasangana pano iwo saranga uye uyotakunya yako zvakanaka uri kuti kudii Rikuti imi mai madama mai Vhai hapana singazvizvi timoroya raini rose. Mbuya vanongozikamwa nevanhu vose kuti vane makuwa kubva kuHarare kwavanogara. Yapano. Watichi. Wataura kuti chiiwe. Chokubvisa madzunzu cha. Unonyepa chi?